24. Help us. Open it as I continue. Hebrews 11:24. Bible not Moses. Wakura, when you grew up by faith, wakaramba, punzi mwana omwana sikafaro. Icho chilicho kwadi asi mwana sikana wa Faro. Bataka nongwa ali mucheche. Asata akuziwa. But faith comes by hearing, hearing by the word of God. Bradi pa akaita mature in hearing. Nakutika na shokore chiti, when you grew up by faith, aisi by age, faith comes by hearing. When you grew up in hearing and understanding the thing, so by faith, when you grew up, you refused. But the next statement is Hebrews 11, verse 24. But Moses grew up, refused to know a son of Pharaoh's daughter. 25. He chose to be ill-treated along with the people of God than to enjoy the pleasures of sin in Egypt. Comes according to 25. He chose to be ill-treated. Mwari chinamba chakuti Moses aberekwe. Ane calling ekubulitsa amadzale mutapa mu slavery. But iye paakakura by faith waram kuamwana mwanasikana by faith. 25. And he chose to suffer, which means his suffering was not of God, but aka make a choice kuti andafunga kutambura namwe nekuda kwekuti hasi kuziva kuti akasikirwa kubudisa vamwe mukutambura. But ukasaziva the mind of God unoita wrong choice. Wrong choice yacho uchiitsikira nokuti ukanzwa right, he chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the pleasures of Egypt, which is a good statement, yet dangerous. I'll explain. Than you can enjoy Egypt. Truly, I suppose to enjoy Egypt, but I suppose to enjoy Shamnai. Egypt. Why? He was born to take people out of slavery. Yes, decision making here, Moses. Okay, that is also in a revelation. It's a correct one. But he chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the pleasures of Egypt. But if not, he chose to suffer. He chose to suffer. Yet God has bring Moses in this picture to take people out of suffering. Why are you calling everybody son? Any choice you put them now. But in a situation you're in us, you have to put up a cushion in the piece of away from my mind. In poor decision making. Wait, that's the original mind of God. I'm sure we're all aware. Poverty is not righteousness, and also riches are not righteousness. Upuma nekutambura zviende sekudenga. Zvese hazvisi zvedenga. Hapana chedenga. Kuita mari stereki nekutambura stick hapana chekudenga ipapa. Ungadei. Nokupuka kuti ndama yendise kudenga unomusa kana mari aiende zvese hazvisi zvedenga. By choice unodei. Kana chito yamushe by choice unodei. Ausanyipire mwenyaka nokuti mari yacho haendisi denga. Ndama haendisi kudenga. So zvapa never make a decision. What to choose? Poverty or riches? Uzwangu nyipi kurama kuta mali mali kupisa panamwa. Iwa unaka na senda upo. Unaka piswa ni mali wacha unaka pa food. I'm not going to say much one. I'm not buying some money. I believe no number one. John 4:24 noted Marimwe. Oh, Papa Moya, or Shikapaguti, I'm the God of all flesh. Jeremiah. Oh, Papa, all flesh. When I kuna Hagai, or this silver in them now. Moicha,
ati God of flesh ati case ati sari bacteria anamwara apa chaiende upi anoti am the God of all flesh ndiye una Jeremiah so which is what I will pour out my spirit upon every flesh. Sons and daughters will prophesy. Saka uchiona ni mama nga Jesu tinoporeswa atipore mweya tinopora nyama. Mwari zvenyama anita. Silver and gold belongs to me. Vanhu vari muEgypt vakawanirwa favor naMwari vaIsraeri vakapiwa silver and gold from the Egyptians. Mwari wacho akatoudza vanhu pakuvaka church kuti atari yako Korinte. Zvemazuva ano zvekuisa semende mafanisai. Church yekudhara tsano vaisa gold kunza Solomon. Zvezvinochakagabwa mari atenga semende mafanisai. Wainamatwa bhururu zvokuti vaina uri mukorokoza so. Aipunzwa church iyo. Poor decision make. What killed Judas is not sin, is the type of church. Nokuti Judas waona kuti ndatengesa murume asina mhosva akadzoka kuchechi anakuenda kupower. Auya kuchechi akarume ndatengesa murume asina mhaka mari yacho vakati aiwa tinei nayo ndezvako izvi Bible rinoti ndokubva akanda mari yacho muchechi kwete kuti akaikanda imomo. Iyi kukandwa iyi ukazobva kuti yakashandei uchaona kuti vanozongoishandisa anyway kwete yaakabvisa yaakakanda imomo. Vanhu vaifanirwa dai the chief priest vakaenderwa naJudas aindatengesa murume asina mhaka dai vanga vane revelation yekuti murume wacho ari kunzi vandatengesa asina mhaka akaingei havaitende Judas kuenda kunoita suicide. Vaimukansela vaimugadzika apa kuti tsano don't worry akazofira munhu wese including iwewe zoro raisa mari muhomwe. Jesu pamuchinjikwa paiti baba aregereri anomboti but Judas ngaende pataiti include Judas. But the type of church yapinda Judas instead yekumupa hope yakamupa hope he committed suicide. So when making a decision to be in a certain church, may God lead you than making your own choice. Not uchaenda kwa unopiwa hope instead of hope. Kune munhu anotozwa kuti poverty yake ito right nokuti wakaenda mari yeti school fees inodiwa mari kombi yakwira inoda mari ovanzi rinogara chitofunwa so. The love of money is the root of all evil. Vanenge vakabvisa pakanzi love of varikungoti man is evil. Mukagadzira renyu Bhaibheri munoivenga mukati chairo hariti man is evil rinoti the love of. Yes, I'll help you on that one. Madiro unoite kuti munhu unocheka ndokuramba. Madiro unoite kuti unosvika pakutadzira Mwari wovachifere ndo the love of. Yes. Nokuti kune vamwe by God's grace vakaropafadzwa nayo they can change other people's lives. Style masiwa neno kana trust nherera dziri kuenda kuchikoro nemari iyoyo iwe ukaiwana unorova munhu mumwe akaiwana vanhu vanofunda. Alright. Mambo aHazia wakadonha pamusoro pemba yake haana kuenda kuhondo anongotenderera pamusoro pemba yake 2 Kings chapter 1 obva achoka gumba adonha kwakutuma masoja kuti varume enda munobvunza chimwari chekuEkroni chinonzi Bherizebhabhi kuti ndinopona here. Varume havari munzira kuenda Mwari chaiye ndokubva anzwa hasha kuti munhu wandakawanira nyasha akava mambo kwaIsraeri sei asisa trust Mwari waIsraeri auda kubvunzira Mwari asiri. Ndobva ati Elijah unomira parodhi waijeke vana uonere kuti mambo decision yamatora ndoinouraya kwete chirwere chamuinacho. Elijah ndobva asara narume zvikanzi ndimi muri kuenda kunobvunzirawo wamuri kunobvunzira hasatanga but wamusingabvunziranzo. Chimwari chamuda kuti unoudza chachane information chaiye anayo. Vakutodzwa kuti zvanzi naMwari chaiye tsana havasi kukavha vachafa. Varume ndokubva adzokere kuna mambo zvikanzi mambo ati
Ndomwe mambo akashamisika kuti vanhu vaya chop zvanzinda tatanga nemwe muruma ati muri kufa amuri kafi nokuti muri kuda kunobvunza kuna Mwari asi. So what killed this king? A wrong decision, not sickness. Sometimes you influence the decisions you make. The type of people you know decision making sometimes how desperate you or someone are so desperate. You make a decisions you could at the end anogona kuregreta. Munhu akavani asha anogona kuremu nyaya kutongwa munomudzira kuti tinotona sanga asiri akauraya nokuti decision yaunoita kana une hasha haisi normal decision. A decision in relate situation. Right. Yes. Decision iliitwa nemunhu akafara yakasiyana neinoitwa nemunhu akakumbuka. Yeti decision inofanirwa kuzvimirira pachayo whether wakafara kana kuti wakatsamwa. So this king akuwara. Saka kukuwara kwaaita kwamudza kuti tuma vanhu kune chimwe chimwari. Iye achiziva kuti kuna Mwari waIsraeri. Ndokubva atuma vanhu ndokubva vasangana kwavasina kutumwa. Yeti kwavasina kutumwa ndokune Paulo kudarika kwavari kutumwa. Uyu paakanzi haasi kurikavha achafa. Akuita naro kuti iye ndaye wakomana kwenda kutuma isiyana inayi. Akatoziva kuti decision yaMwari wekudenga inodarika ya chimwari chiri panyika chinonzi Beelzebub. Ndokubva ati hazvinetsa wakomana taada kumbodhila naprofeti machi kwete nechirwere 50 masoja endai munonditorera munhu. Komana kubva vaenda vasangana naElijah zvati munhu waMwari muri kudiwa kuofisi kuyenyu ngoprofita muri kudiwa namudhara kuofisi. Elijah ndokubva ati if I be a man of God may fire come down from heaven. Vakatsva vakafa. Uri kuona kuti ari kutora vacho vasati afa pari kufa uri fresh. Atokuara profit warufu haasi kufa pari kufa type inotumwa nezvakaprofitwa rufu. Inondipatation muizive ne. Ariapozi kufa ndimambo adonha achikoka gumbo. But achikoka gumbo asati afa anoraisa vasina kuchikoka. Why nokuti vane ukama nemunhu ari kupesana nepfungwa yaMwari. Varume vaifamba naJona vakaruza zvinhu zvavo mubhoti. Havasivo vanga vatumwa naMwari but vakaita loss vasina kutumwa nenyaya yekuti vari kunzvengesa chakatumwa. Jona haana kana chirwani chaakarasikirwa nacho. Vakarasikirwa nezvinhu nevanhu vanga vana Jona. Akuzviri vasavatumwa ka. Iyo yongoti atumwa naMwari woti hatimboenda kumareni kwedu. Kubata zvakanaka kwavakaita Jona kwakavapa loss. Let's help you. My decisions that you don't make sometimes they are led by demons. Unotozvo discover one problem kuti kundakambozvifungirei ndikazviitirei ndakaindei pano. Moses aberekwa naMwari kubuditsa vanhu munhamo. But Hebrews 11:24 yati he chose to suffer. It was clear to suffer. He chose to suffer with the people of Israel than to enjoy the riches of Egypt. Truly, we are not meant to enjoy the riches of the world. We are meant to enjoy the riches of God in the world. I'll help you again. We are not designed to enjoy the riches of the world. We are designed to enjoy the riches of God in the world. Decision in the moon as pfuma ndepano panyika isikuenda kumusha kunozorora. Unenge uchene kunenge kuzvininipisa. You are missing it. You are making a wrong decision. The real decision you must make, I must prosper in this world for the sake of the kingdom of God. Is why zviri panyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. The devil ane zvizhinji zvaamanipulata zvaakunzi nevanhu vekuchechi asi zvaMwari ukatamba nezvo ukabati asi zvaMwari. Let me help you. Mugarden Satan wakapinda munyoka, nyoka ikafurira vanhu. Vanhu vadzingwa mugarden naMwari. Yaimwe generation iri kubudiswa muEgypt. Bible
rinoti vatizamwe murenje Mwari akatuma nyoka. Satani muna Genesis akapinda munyoka. Mwari muna Exodus akatuma nyoka. The same God muna Exodus akati Moses kanda chimbo payakava nyoka. Mwari akati right takusenza noda munhu ane nyoka yake eta basi. Mosangani chimbo Mwari ndobva vamudana vakati moikanda pasi vaikanda ikava nyoka. Mwari akati nhonga uchaporeta nemunhu ane nyoka yake. Why? Nokuti kwaari kuenda kune dzimwe dzen'anga iko kuri kupera kuti hadzisiridzo ndedzefeki nyoka tunyoka. So may God bless you and your blessing must become a living testimony. Amen. Amen. My yako kila iko yemu yedeni. Kwani utashemara sinabasa. This my yedeni. Mwani wacho anayo. Amen. Wazit kana wakanda nyoka. Ingomia kubariza. Batisiri tsochawa na shenyi. Isitona ngata Mwari mpenyi munoruma. Kanda nyoka. Ata kuti Mwari anatake ndiani. Yeye kana kusara kwa uroko kwa Jehova akafunza kuti Mwari wacho anochaina chondiani. Unosati na mentality sometimes tukaona muise munhu ari successful chaunotanga kufunga musatanist. Hapana paruti kuona munhu anastiri kuti Mwari. Poverty is very dangerous. When sade mazimari nemazimotikari unofunga kuti musatanist. Mind yako inonoka kuziva kuti Mwari anogona kuzviita. Okay, I'll help you this way. Now we are in my bus. Akachekeresa. Oh, munacheresa neta mabasi. Saka Mwari zvinoita nokuti Jesu kutambwa akaenda pamuchinjikwa zvine munhu pasi. Ati muda zviropa ropa. So kana ropa ichisa mari tora yako muropa para Jesu. Richibati munhu afu para Jesu. Hear me very well, people. Decision here, Moses. He chose to Matia. And the Novatana was high. He was not holy or spiritual. He was rich. Joseph, why Matia cannot told the board of Jesus? He was a prayer warrior. He was a prophet. He was rich. Full stop. Who should not demand a man, no matter how spiritual you are? So now I was going to which matter staring at that school fees, better prayer. Sorry, I want to empower you and help you. So we should go for the Satan and the as a man. Silver God belongs to God. Yes, Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness. Ana full stop. And these things zvinhu ausimweya. Vakuru nonzi things zvinhu. Usanepera kuti mweya mutsvene unozotera. Things. Kunyenyeredza tadza kuti spirit. What things? Let's hear me very well. Decision you want to make sometimes. You lack the revelation. We are not supposed. It's what Daniel chapter 6. I'll preach Daniel 6. Mambaga tunashumba msango anataka kuchengeta baba. Chaka itaka environment. Inoraramira shumba. Anakuchinja akararamira ke shumba. Anakuchinja diet. Akachinja environment. The same with us. Atisive nyika ino. Asitiri pa nyika ino. Chakachinja kuoperate senyika. But chinofanirwa kuoperate pa nyika. Amen. Amen. Mambo baaka turashumba msango achunza pamba. Anakuchinja diet kuti dzakuwa sadza nokuti dzadzebate. Dzinorola nyama nokuti shumba. Abvisa mentality hunting. Atifanirwe kutsvaka mari sevanhu vekunyika. But we must make money anyway. Amen.
Kudati nera dzende kuchikoro neprayer. So shumba dzakatorwa musango dzikaiswa mulions den dzachinjwa environment kwete diet dzinodya nyama. So dzakuziva kuti kusango taivhima but patauya pabatwa saka akatibata anotibatira tikawirirana naye. Inzwa kana ukauya muna Mwari hauvhime semunhu wokunyika. Saka Bible rati these things will follow. Iye akakubata anokubatisa. Anayo Mwari anazwa nyika nekuzara kwayo ndiye Mwari. Saka napana chake ari kungomanipulata masystem but the creator remains God. Satani akashanda nenyoka zvino kuti akasika nyoka. Ari kushandisa nyoka dzamwari wenyu. Miti yese iri kukuroya haina kusikwa naSatani. naMwari haana kusikira kuti ikuroye wakatangirwa. Ine purpose kuna Mwari miti mugadheni vaitova nemiti. Unoti Mwari aibata miti yekuti zvikaoma ndomushonga wako. There's a purpose. So ndakandede kushumba. So mambo vatora shumba musango dzaiswa palions den hadzichavhima nokuti dzakatobatwa saka hadzichabata dzinobatirwa nokuti dzakabatwa. Kana wamuna Kristu wahwinwa naiye ndiye akubata. Saka chese chinouya mauri chinouya kuburikidza naiye kwete tsika dzekunyika. Kune tsika dzekunyika dzekutsvaka zvinhu but tsika yekutsvaka zvinhu muna Mwari Matthew 6:33 unotsvaga iye nekururama kwake zvinhu haushoti. The Lord is my shepherd, I shall not want. I know that the Lord is my shepherd, I speak in tongues. The Lord is my shepherd, I'm too prayerful. I shall not want. Mawanza ya zvinu. Anogadzika tavura. Pakatavura panogare. Kuruma. Ringe chingoswa kumweya kuti itafura yemweya. So shumba hadzichavhima nokuti dzakabatwa but hadzina kuchinja diet. Kwese kunodhimandwa kunzi uunze mani. Havana basa kuti uri muKristu uri pastor, you need to pay. Saka ukapinda chechi inoti mari haina basa, make sure masangana vakadhibha ine basa. Bvunza vanayo vari kuishandisa iri kushanda. Isi takatobva kumusha musuno takatengera vabereki zvinhu inoshanda. Pamazoti inoshanda. Haina nebasa rese ine basa. So shumba dzirapa dzachinjwa environment but the diet is the same. Kana munhu ava munashe it's a new environment. Kana munhu ava munashe kuda kuti abva kune imwe site auya munani muna Kristu. Shumba dzakabatwa but kana dziri musango dziri designed kuvhima. That's why dziri mhuka dzinofamba dzakadai so. Kuna dziri dzakadai so ndokwa dzinotsvaga. But David achibata anoti kudii rubatsiro rwangu harubve kupi nekupi asi runobva kunani. Kureva kuti kana ndava muna Kristu handava shumba yemukingdom yaMwari inenge yakatarisa kunani kuna Mwari wacho. That's why Daniel akakandwa hadzina kudya kwete nekuti hadzidye vanhu. Dzinonzwa mambo akadzibata kuti ari kufunga pamusoro paDaniel. Nokuti Daniel paakakandwa mavakaura achiti Mwari waunonamata akurwirei haana kuti dyiwa. Kunoti shumba idzi hadzinzwe appetite dzinonzwa weight. Dzaitoudzana usiku kuti mudhara ati munhu achengetwa. Dzaiparidzirana sokuti idzara hayo but mudhara ngaachengetwa. Usiku mangwanani kuseni mambo akauya palions den ndokubhamya akati Daniel, which means the king anototrasta shumba dzake nokuti hazviite kunotsvaga munhu kushumba. Munhu hatsvagwe kana umisa mugomba reshumba. Igaro ziva uri kumaraini kuti hakusisina munhu. Pachakapa mambo kuuya kuseni omira papiti oti Daniel ari kuandastenda kuti hadzicharely neappetite dzinorely neweight. Daniel arimo adanwa ada kuti ndikuitenga zvoonaka kuti ndicorrect. Akati mambo raramai nekusingaperi. That's another level I want to teach you. Daniel ari mulions den ariora sekesi emergency kuti mati uya ndikuitenisa nedyiwa
Another thought the deal is settled. What I need to do is to worship God among the lions. When you worship God in a bad situation, you attract help. Yeah. And you are not in the money in the back today. I got it out of my name, Singapore. Josh, how can a mambo put in the candle on the one on a some common up? No, you couldn't be going to the tight to get out of my Simon, what you tight. Amen. Ask Paul and Silas. So Daniel, I know what you want to say, but worship is one of the keys. When you worship God, even in hard times, He can take you out. But when you worship Him in hard times, He's so faithful. Let's see the pure box worship. I don't care about it. They can hold the value address. You can use something to state up, Security, Pura, Uyasodi. Wait to me now. You can use address. No matter how serious it is, I yield it. Without in your address. Second address, somebody pure box worship. Ukatanda kulipita mwari haramba kudenga. I know you go gara murumbito. Why don't come out I to see kuti yatambika hii kagemuka kuchinjana. Wamuona pinda manje. Iwe mina mato yako there is problem. Kuti una mato enemy yako. Na kuti unofana ngofura nemo. Aise. Red is here inakuya uzokuyeleta. Yayo kuzereta wakukutera. Kaka declare kuti ngapavhurike. Chete. Vanokrosa. Apadzokera zvakavhira. So, Daniel, you understand? Kuti kagemuka kuitwa namambo ndikokuti vamwe vakabuda mupindawo. Mwari ngaambokuitirawo iwe. Vanhu vakokunyudza ngavambopindawo. Ungozosava zviri sei mukati. Vakambokunyudza. Mwari akakuburitsa ngomupishe. Wakatimbofila kuti masettings ari sei mukati. Varume valesa nevana vavo nemhuri dzavo vakabva vakandwa mugomba. Vasati vasvika pati Bhaibheri rinoti vakadyiwa vari mudenga. Ini chandoziva kuti vadyiwa vari mudenga. Shumba dzakavaona vachiuya. Kuda kuti shumba pakaburiswa Daniel dzakabva dzatarisa kuna Mwari nokuti dzapa kuna Mwari. Kana uchipa kuna Mwari usatarise kuvanhu. Mwari wacho anazvo zvekukupa. Saka dzakatarisa mudenga dzingodza mira imone pane imwe timu iri kudzika manje. As a principle, you put your faith in Him. But it's not the manje so. I'm going out. I can't die so. That I'm going to Samira word. Because one's going to show you. What is that? You go at me. Todi, that is Sangana 9. You don't know the item, eh? As now, you have us. I don't want to get stuff. Vakadyiwa vachiri mudenga. Improof yekuti dzadzine nzara isingaite. But dzakasiya Daniel. What am I saying? The kingdom lions represent you and me. When we are now in God, is our source. Kureva kuti hatimuvhe neappetite kana desire to do things. Tinomuvha nekuti Mwari anoda kuti tiite sei. Mambo vakapa shumba dzedu zvekudya. But shumba raburitsa munhu asina kudyiwa. Ko mambo akaziva sei kuti dzichiri kudya. Nokuti pane evidence yemurume abuda asina kudyiwa. Aifanira kugara pasi kuti ndamazwana dzichadya vanhu. But akanoziva dzinodya vanhu kwete type yemunhu. Moses, he grew up by faith. Akaramba kunzi mwana wemwanasikana waFaro. But by choice, he chose to suffer. The Bible is a spirit word, a word of faith. But the choice making, decision making, inogona originate mukana of mind. And it will brain, it's not shanda, even if it's not shanda. Une zvimwe zvaunoronga kwete zvaunorongerwa naMwari zvaunoronga. Pawageza kuseni wanzi wamwe achitaura here. Muranda wangu ngatigeze muranda wangu. Unombonzwa Mwari wageza. Kuti tichiri kushanda. Saka danger ndeni. When it comes to the things of God, your mind must be renewed by the word. Whether removed, renewed. Yes. Uzive the mind of God. Decision iri kuitwa naMoses pano. Aleka understanding.
why he was born. He was born to take people out of slavery, but he chose to suffer. Yet he was not born to suffer. A lot of people, you're suffering, it's only choice, because you are not born to do so. But uniko wakaenda kwa matauri mukapewa choice hiyo, unasema kuna choice inobere kwa nini tizo ya wakawana. Asante basarese tukenda kumusha kuno zorora. Zimba zile basarei, oipa waparitwa wana Land Road, kutatina basi, ala tufa uchirocha. That's blasphemy. Rauno paridza ukarirarama, you are a good minister. Kandi kuti noti dzimba dzina basa iwe unemba. Kubata shuwa kuti ukureresa. Ungono kuti adzima yako nevana kuti buda yu. Zvani basa resida kuenda kumba. Unoona kuti munorambana. Kana kuti mari inapurira shoma yasara muhumu mukanda kuti hazvina maturo tukaenda kumusha uone taipira apa. Inonhonga. Kupuruvira kuti ndiwo zviri kuziva kuti inoshandika. Yes. He chose to suffer. Imi Jesu unoporesa. Asi vanhu vanosvika pakufa futi nezvirwere. Kureva kuti pazvimwe zvokuti akakuitira, but ukashaya knowledge nokuti faith ndiyo inokonzera healing, and the faith comes by hearing. Kuti ukaleka a sound doctrine unomeka ma false decisions aunofungidzira kuti ari spiritual ignorance. Kutambura kusikururama. Oh, mune parable kao yemurombo akaenda kudenga. Anga ndoyeka miskoti kwa stereke, rega nditsanangure musha. Nyaya ya Lazarus, Abraham, nemumwe murume mupfumi, Dimas. Anza? Divas. Ine vanhu 3. Divas wakaenda kugehena mupfumi. Abraham akapinda denga mupfumi. Kana wakanzwa kuti mupfumi akaenda kudenga, akasvikira pachipfuwa chaAbhurahamu. Murombo akaenda kudenga hongu, akasvikira pachipfuwa chaAbhurahamu. Urombo ile wakapa Lazaro denga. Nokuti kana urombo uchipinda denga pane nite kunamata kungotambura upinda. Toshoti katika. Kungo broko utopinda. Ashauri zvinotopinda. Hata unachongopinda straight. But you see ngiri kuti utendeuke. Iwo sina chini. Nokuti kana tichibelieve kuti poverty inopa denga. There is no need to preach. Suffer and make it. Yes. But do you know that with your suffering without the revelation, you can make hell? Wala tinakanisa ngurenye. Mufumi ari kucha. Kusaidi ukwenda Lazaro, but Lazaro anakenda kwake eka. Waenda kufuata Abraham. Genesis 12. Abraham was rich in silver and cattle. Kwete npiri. Pamuyanga ari chamangwizi. Pakeshi futi. Anga ari shamari ya mwara ni mombi. Wakanzwa nyaya Job. Wakanzwa pa akatambura. Verenga kumapeto. Akapiwa zvimwe. Wakanzwa shimba Job aikwenya. Akazosiya. Undima shortcut ka. Job kwenya panotoridzwa imwe kuti aita mari yake. Job iye. Nokuti the end of Job, he was more blessed. But in the spirit, ningamira. So this rich man is what chemo chake baba Abraham. Tuma Lazaro nimvura pachikunwe. Adonenze parurimi rwangu nokuti ndiri kucha. Ama dzangu ndine mvunzo. Kana munhu achicha sei alikwesta mvura parurimi achicha miri wese. I want to go deeper. Baba Abraham tuma Lazaro nimvura pachikunwe nokuti ndiri kucha. Adonenze parurimi. Kana uchitswa rurimi vhara muromo ka. Unokumbirira mvura parurimi rurimi richiwanikwa mukati. Vhara muromo hauche. Muri kuchamiri wese, patari kuchema nerurimi. Atidzoke asati auya kuno. Ari panyika, zanzi wairova. Zvokuti mumwe aigara pasi achiita zvokunhongerera. Achinanzva maronda, iye achidii. Saka rurimi ndosaka riri kutsva nokuti ndoroita sei. Ungotsva iriya iyoyo yakapendisa iko. Maiwo ukaendera iriya uchangotava. Akakukwadza. Chakanyanya. Ani zote chachairi hivi but ungopfura neko. Baba mwana Lazaro nimvura pachikunwe.
nokuti ndiri kutsa. Asi kuda mvura yakawanda bucket kana mucontainer kana kadika anze pachikunwe. Sei achitrasa kuti zvigunwe zvake zvine mvura inogona kuchinja munhu. Inzwa vhangeri raMwari hauponi nekuritaura rurimi, unopona nemabasa. Saka ari kuti mabasa ake ndio anogona kuchinja matauriro andaita nokuti kutaura kupedenga asi mabasa. Unaundinzwa. Asi kuda bucket nemvura ati mvura pazvigunwe ndio zvinobata, ndio zvinoita mabasa. Saka ari kuedza kuparidzira vanhu kuti varume musaite vhangeri rekungotaura munotira mahara. Itaire mabasa nokuti ndio rine mvura yacho. Mvura ndio shoko raMwari, ende shoko mabasa. Apatiziyeni mwe. Asi manotsi katobatira futi. Kuna Bible school yakadaro. Unodzingwa. Too much. So, ndobva arutara Abraham ndobva pane gapita. Apachaita. So that's all right. Ndine mwe request. Inini kuchanda no problem ndangotsa. But madi kungotuma chi profita kuno. Anopadzira team yangu yakasara pasa. Asa ane mwana wakanaka mchinda nyanga ari kutsa. Afunga na boss iri kutsa. Tuma improfita anopadzira uko ndinawo koma wangani? 5. Rega ndikudza kuti wakoma acho ndanani. Mujudha ari kutsa. Ari kuti na vane penta kumabhuku aMoses murau yeti kuno yene nyashi. Vakaramba vari kulowa nochira asa usikunzwere. Chakanyanya kaisho chichi. The 5 brothers, they represent the 5 books, the first 5 books of Moses, which are called law. Saka ari kuti velo vanochira mahara, vakoma vangu ndevelo. Okay, rega ndise koko. Vakoma 5 vamwe vacho ndava. Pese paunoza kurizena zvinhu zvaMwari, you miss God. Because Mwari wacho haana kuti understand, akati believe. When you try to understand him, miss him, you need to believe him. So he's crying kuti wariko. Vanotsa. Zvanzi hai vafundisi variko vari kutorova izvezvi. Iani type yaida kuti itumwe ndo problem yemunhu. Dzimwe nguva ane type yemufundisi waanoda kuti uparidzire. Mwari anokupa mufundisi waari kuda. Iwe wakamirira unoda. Ndopane challenge. Sometimes waunoda haasati atumwa. Pakatumwa wavari kuda. Yes. Pumai munhu anoparidzira ukoma wangu vari kuti vanozotera vanouya same road. Vanzi kune timu iri kutorova iko. So handizivi timu yacho kuti ndanani pamwe tiri mutimu iyo, amen. But mwe mukoma anochira mara. Nokuti kune timu yakatumwa kunzi vanhu vasaende kunzira nemunhu. Decision making. Let me just conclude this way. Mambo chakamuuraya hakusi kuchikoka gumbo kwaita mambo Hazia 2 Kings chapter 1. Chakamuuraya akatuma vanhu kunobvunza kuna Beelzebub. Yeti ari ndimambo wokwaIsraeri anofanira kunzwa kuna Mwari wokwaIsraeri. Yes. Our God is a jealous God. Don't mix things. Kana wafunga kuya kuna Mwari, don't try zvimwe zvinhu. Anokufarira Satani Mwari wacho. Why? Nokuti mambo ndewokwaIsraeri. But ada kubvunza chimwari chekuEkron chinonzi Beelzebub. Mwari ndokubva atuma Elijah kuti aijeka vanhu vasati vaendawo. Uvapuruvire kuti kuna Mwari anonzwa usati wataura naye. Nokuti muri kutumira vanhu ndokuti anotaurwa naye. Nje inini usati wataura ndatonzwa kuti uda kurikavha saka wakufira iyoyo. Chakauraya mambo iyi poor decision making. Kuti pamwe pacho haisi attack yatafo. You are making wrong decisions. No matter zvinhu zvangu zvikazodai. Oza tine time yekuti people they hate knowledge. What they want is anointing oil and prayer. And I'm not against anointing oil, I'm not against prayer. But you need to acquire knowledge when doing things. Aungano odama kumbeze kuchipisa zvakuru kuita. Onamata kuti Mwari ngafambe shindirakidza inyasha. Vanhu vacho vanototenga vanonamatawo. Mwari wacho ndiye anopenya kuti munochira mahara agayo imanu. Kuri mwoyo punishment kwa mwachi izvozvo. I see every matter in Bible you need a prayer. Pamwe pacho you need knowledge. Yes. Yes. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo kwete minamato. Unonamata stereki, but make sure you acquire a lot of knowledge. Yes. Ndovonoswera uchiudzwa nyaya man. Ningasi munhu waMwari, ningasi munhu waMwari. Yomba kwako zvichinetsa. You need God. You need the knowledge in God to change your family. Mhuri yako haichinji nekuti pastor ningi vakaba. Nokuti newo unoba ubasa kwako. Yes.
kuti dzimwe dzinotorowawo. Nofamba antanga kuona tobaone zuro futi iwo anokubatwa. John 8 vanhu vakabata mukadzi chiri chifeve vakauya nacho kuna Jesu vakati ari fresh atombata izvezvi. Jesu akati hainetsi ndokubva akotama kunyura ndokubva ataura achiti vasati vatadza. Jesu arakwenda matombo munosiya mega ndovhangirira Jesu randodai arituke munhu wega unoti amadhira abhadhara ara Jesu chairo aritukwe munhu tsaka. The truth must set people free. Oza problem yanene vanhu mutime ya region yainetswa nemweya yechina vanhu vobva vamusunga yeti munhu anetswa nemweya yechina anoda kusunungurwa. Region aisungwa pakauya Jesu ndokubva amusunungura kureva kuti vanhu vasina umwari vanotosunga chisiricho. Region akutoiswa cheni dzesimbi iye achifanirwa kuitwa free. Vakakanda mukadzi padhuze nezikati atadza tombata izvezvi vachiita ulevi. Jesu akati asati atadza ndo vanotanga kukanda. Saka Jesu akaronga odha yemakandiro vasati vatadza kumberi. Raende kumberi rakashaya munhu vese ungori kumashure vese vaingodzwa kuti enda kumberi ndokudzokera kwavaita enda kumberi. Unoona Jesu anokudzora ika asina kuti dzokai anongoti vasati vatadza ngauye kupi. Saka vanga vari kumberi vakatadza vakadzokera kumashure ava ndobva vatoiswa kumberi automatically ndobva vati aiwa atadza mune muchingochinjana muchidzokera mega. So ala Jesu rakanaka kaunosiya wega. In other words pari kurevera Jesu anoedza kutaura kuti imi mandimabata munhu achitadza imi ndazokubata iwo kuti muri vatadzi kureva kuti chaita kuti ndikubatei inyaya kuti mabata umwe. Saka make sure life yako ikunamata utsvage kuti ndenga ari kutadzei nokuti pese pautsvaga ari kutadzei ndopaunotsvagwawo uchibatwawo. Ava vakabatwa dheri vakabata munhu kuti vatadzi vabata mumwe ambotadza zvokuti dai vasina kubata munhu vanga vasikabatwe. Ende danger nevanhu inovabva vakabatwa havana kuregererwa vakaregererwa wavabata. Ona kundinzwa Jesu akati mukadzi enda usatadzezve but timu yatoenda ichiri kutadzazve. The more you look at other people's things you are messing up your life. Mind your own business. Worship God in truth and spirit. Era yaningi haisi gudu yako. Ningara zodaiso saka anamati aubvunzwa kunzi ndingari kuitei muchabvunzwa sezvamakabata kwete seva makabata. Wabata vanhu wakawanda but ndono uchabatwawo. So my time is gone, I see. All right. That's not matter. God help us in making decisions. Nokuti chimwe chacho is not the devil. Chakauraya munhu uyu hachisi chirwere, a poor decision making. Akada kubvunza chimwari chisiricho iko kuna Mwari waIsraeri. Pese paunotsvaka mazano sei uchimhanyira kutsvaka zvisina umwari iwo chinamata Mwari. Chakutoraya business rako i decision making nokuti kwauri kuenda uchitsvaka help hakuna umwari yeti unonamata Mwari. Trust God. Ewa chikoka kumbo but tuma vanhu kuna Elijah. Saka vese vakatumwa namambo 3 groups. First 2 ma50 akaenda moto wakauya wakatsva pakatumwa imwe 50 iko kusafundawo vakatsva futi zviri kupisa vamwe ndozvavapisa havana chavadzidza. The third group it had a great lead and a revelation. Vakati vasvika zvanzi mukuru wavo akanopfugama pana Elijah akati munhu waMwari spare us tangotumwa. He knelt down before Elijah kureva kuti ari kuti uku tatumwa but kuno tinoremekedza. Elijah haana kuvapisa akaenda nawo. Mwari ndiye akatoti kuna Elijah enda nawo yeti vamwe Mwari avadzikisira moto kuti pisa asi kune vamwe atienda nawo kurati Mwari anofamba nevanhu vanozininipisa. Raise your hands. Father, we thank you for your word, your grace and your favor. Help us in decision making in our businesses, in our marriages, in our day-to-day activities. Help us, Holy